Raffle Science, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print. Using UV printers, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform your vehicle into a mobile advertisement with Raffle Signs. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Raffle Signs, tried and tested. Ndakatanga ngoti ndichifamba nengopfimbwa nevarume vanenge vakawanda. Ene nguva iyoyo aibva nditi ndoda kutorara nemi. Ndine $1 iri kana kuti $2. Patinenge tiri ipapo kana pakangowanzika chete totorara tese zvinobva zvapera zvakadaro. Pandinowana mari yekuti titenge hupfu ndinenge ndatorara nemunhu. Pane murani medu wakutozviziva izvozvo kuti tikaenda pana uyu tine $1 haarambe anongorara nesu. Ende handichaziva vanhu vandarara navo kana kuma100 vasvika. Kwezi pazuva handizondorara nevanhu vangani. Dzimba dzacho dzandapinda handichakwanisa kudziverenga. Handina nzvimbo yandisingazivi panapa. Munangonongondifonera kuti uya kana kuNotoni kana kuMasvingo. Kuti kwendi dzasvika dzimba idzodzo. Dzasvika kwezi kunana Masvingo, kunana Beit Bridge. Kupiko ndatoita murora wevanhu vakawanda vakutondiziva zvekutoti ipapapa vakawanda vachona vanogona kutondiziva. Vanotongouya pandiri votonditi kana chigulezi tiri kukudai. Ndine mari yakati. Ndobva ndati alright, handitomborambi. Ndobva ndatorara navo. Saka kureva kuti tingati hama dzamarara nadzo dzevarume venyu dzadzingani? Hama dzakawandisa. Kozi ndiri kuyeuka kwandakapedzisira kuBeit Bridge. Ndakarora nemukuwasha chaiwo. Zvekare, tingati imini makapedzisira kunge muchienda pabonde kana muchirara nemunhu rini uye makarara nevanhu vangani musiwo? Nezuro. Ndakarara nevanhu 4. Vemureni medu chaiwo. Vanhu makarara navo zvakafamba sei? Vakakukwezvai sei uye vakakupai mari yakawanda zvakadii? Mumwe wachona akandipa 10 zip. Mumwe wachona akandipa $1. Mumwe wachona haana kumbondipa mari. Mumwe wachona akangoti unozoya kugadheni wotora muriwo. Muriwo wamainotora kugadheni mavheji? Angari mavheji. Saka kuti munotombonyengerawo mavheji? Mavheji chaiwo. Zim Quick TV, bridging information gap. Tinokuchingamidzai vadiwa vatari veZim Quick TV, bridging the information gap. Ndinonyukileto nokachirongo the focus finder. Nasi ndabuda ndakananga kwamurewa muri yeZimbabwe munguva pfupi yapfuura kana kuti musi wesvondo tanga tiri kudare kwa Chief Nyamaropa kumadziva kune mudzimai watainge tiita hurukuro naye uyo akanga achibuda padande mutande zvakare resocial media ane dambudziko raimunetsa akasiwa nemurume kana kuti aigara nemurume asi ane nguva inokwanisa kuita iyo makore 2.5 asina kunge asangana nemurume pabonde kureva kuti iye akasvika panguva yekuti akanga akuchiva huku anga akuchiva makudo uye zvakare imbwa nezvakasiyana siyana rinove dambudziko rakaoma muri yeZimbabwe kureva kuti zvimwe zvacho zvinenge zvichida kubatsirana kana zvichida kunge munhu achibatsirwa asi kazhinji tinoona mwe padande mutande mucomment section vanenge vachiseka matambudziko akaita seawa vamwe vanonyara kuti vange vachiuya nematambudziko avo tinge chiita hurukuro navo kuti vange vachibatsirwa zvichida zvimwe zvinoda mweya mutsvene zvichidawo zvimwe zvinenge zvichidawo masvikiro kana kuti ana sekuru kuti vange vachibatsira matambudziko akaita seawa. Nhasi kwatiri kwamurewa tine hanzvadzi yangu ine dambudziko rainaro adoda tinge chiita hurukuro navo tinge tichinzwa kuti ko zvii zviri kuvanetsa muri yeZimbabwe. Kwakadii kuno kwamurewa? Kwamurewa kuri nani zvako. Mungatsanangurire muri yeZimbabwe iri kuonai pari zvino kuti mungaite mune makore mangani imimi ekuberekwa? Mune 23 years. Dambudziko renyu rakatanga sei uye dambudziko renyu rakamira sei? Dambudziko rangu rakatanga 2016. Ndiri munhu akakura achigara namama. Takakura zvinhu zvakaoma. Handana kumboenda kuchikoro ndakangoenda grade 1 chete. Zvadaro ndasvika 15 years ndakatsvaga basa. Chibva ndariwana bva ndanoshandira vamwe mbuya so Kopras andakuvashandira nguva hombe mbuya ivavo angoshanda mwedzi 1 vachibva vanditi ndinoda kuti ugare nemuzukuru wangu. Muzukuru wavo uyu anga ane 35 years
ina ndine 16 years. Ndichibva ndatotanga kugara nemuzukuru wavo uyu. Tiri kuplese kudaro. Zvaitika ndezvekuti nemuzukuru wavo taigara 2 weeks tiri kumba kwavo. 2 weeks kumba kwedu. Tisingawirirani. Zvakadaro ndaiti ndikadzoka kumba kwemurume wangu kwekwe. Ndasvodanana nehama. Ndaipfimbwa nanaBamnini nanasekuru. VanaBamkuru vaingondiudza kuti ndinokudai kubva watorara neni. Ende ndanga ndisingakwanisi kuzviramba. Ndapedza ndongoenda zvitangofunga kuti asi izvi ndazviitirei. Pamwe pachona ndakatombozvitaura. Vananzi ndinonyepa. Ndakatora nchiudza murume wangu ati unonyepa kuna zvinhu zvakadaro. Bamnini wangambodaro. Zvadaro zvakabva zvapfuura ndobva nditi ndakumbokuendesa kunonzi kumasvingo kwaGutu. Unogara naBamkuru namaiguru. Ndakabva ndaenda ikoko ndane nhumbu ine 3 months. Ndasvika ndakatanga futudana naBamkuru vaivai. Vaiti mukadzi waenda kumusika. Vaisara vachirara neni. Handazogara nguva refu. Ndichibva ndadzoka kwaMurehwa kunoko. Kumurume wangu kwekwe tichigara kuplese kudaro. Ndakabva ndadanana nemumwe mukomana uyo wanga usina kukama naye. Mukomana uyo ndobva atonditi tigare tese. Ndine nhumbu yakanga yane 8 months. Ndichibva ndaenda kumba kwomukomana uyo. Ndichibva ndasvika. Handambogara nguva refu. Murume wangu akabva anditeera bva auya kuzonditora bva tadzokera. Kangoti garei mazuva mashoma ndobva atinda kunokusungira. Ndobva andisungira ndobva ndauya kumba. But panga pasina preparation yanga akatenga kana wani. Mama wangu akatengesa maplate awo avanga vanawo. Anga ari mashoma ndobva wanditengera preparation. Vachibva vandiudza pakata paMurehwa apa. Ndasununguka murume uyo akabva achienda unogara mba kwavabereki vako ndichazoya ndikutora. Haana kuuya kuzonditora. Ndobva ndatigarei mwana ane 6 months. Ndopa akazotanga kubatika. Achingouyawo achinda kuzoona mhuri yangu. Ndobva tagara mwana ane gore ndobva yabva anditora bva tadzokera futi kuplese kwekwe. Tadzokera kuplese kwekwe ndatanga kudana nawangu futi Bamkuru wanga vauya vaishandira kuHarare uko. Vachibva vatonditi maini handitotsvaga huni. Ndobva taenda kunotsvaga huni. Ndatanga kudanana nawo. Vatorara neni futi. Ndobva ndadanana futi kuhuni ikoko. Taenda kuhuni ndakatorara nawo Bamkuru ivavo. Tapedza ndobva taenda kumba. Taenda kumba handina munhu wandakaudza. Ndakabva ndazvinyarara. Ndobva ndatanga kudana nemumwe mukomana wekuraini kwedu. Aita zvekutamba zvikuru. Ndobva atonditi tigare tese ndobva tagara tese. Saka murume wangu yakabva enda kwaMambo. Bva totoenda kwaMambo. Tasvika kwaMambo. Mambo wakabva wamubvunza kuti wakaroorere notanga asina kumbobvisa kana tsvakirai kuno. Vanzi haana. Mubva wabvunza chikomba chechi kuti wakaroorere zvikanzi handina. Saka mese muri zvikomba. Budai yenyu muende. Ndobva taenda ndakutanga kugara neboyfriend yangu yeyo. Mwana anga ane gore 3. Ndakabva ndaita futi nhumbu yeboyfriend yeyo. Ndaita nhumbu ine 3 months bva ndiramba zvikanzi enda kumba kwenyu. Ndokuenda kwandakaita kumba kwedu. Kusvika ndazvara mwana. Ndakabva ndazvara mwana uyo akafa. Afa daro ndatanga kugara namama. Takagara. Murume wangu uyo ndobva adzoka futi. Zvikanzi zvakaitika atigare tese. Ndobva tatanga kugara tese. Takabva taenda kuchishawasha. Tigara tese. But dambudziko rana kupera. Ndakatanga ngoti ndichifamba nengopfimbwa nevarume vanenge vakawanda. Ende nguva iyoyo aibva nditi ndoda kutorara nemi. Ndine $1 iri kana kuti $2. Patinenge tiri ipapo kana pakangowanzika chete totorara tese. Zvinobva zvapera zvakadaro. Haazombonditsvage. Saka inini chandiunza panapa nyanyondirwadza. Ndekuti inini handichazondarara nevanhu vangani dzimba ndagara ngani. Ndadanana nevanhu vakawanda. Ndadanana nemunhu nhasi tokundana 3 days obva tonditi handa kutokuroora handei. Ndobva ndaenda zveshuwa. Ndasvika ikoko ndotanga ngodanana nehama. Zvekuti handizondodanana navanhu vangani pamba ipapo. Last time ndakarohwa Bait Bridge. Ndadanana nemumwe mukomana ndobva tingatigare tese. Ndobva ndakatanga kugara nehanzvadzi yake. Uri musi wa 24 December. Ndakabva nditi handikubhawa. Tinonwa doro. Bva ndatanga kumwa doro. Ndobva anga neshamwari yake. Iye ndobva kutamba sinuka. Shamwari yake iye. Ndobva nditi hatimboendei murumu. Pari pazvimaloji bva taenda kuseri. Sangwa tikaenda murumu munhu iye akatorara neni andakadhakwa. Munhu uye andaigara naye akabva asvika. Ndobva andirowa nesimbi. Akandirowa panapa. Akati uri kuitei? Akati handisi kuziva zviri kuitika. Ndobva atanga kurowa mukomana uyo yanga akarara neni. Ndobva atonditi chibuda munomu tienda kumba ndandiri kuBait Bridge ipapo. Ndisina kana mari yebhazi. Ndakabva ndabuda. Ndichibva ndanotora hembe dzangu bva ndaenda pane pamwe pamba semunhu anga akadhakwa. Ndakasvika ndikatowatsanangura ndabatwa ndakararama neshamwari yaLucky. Ainzi Lucky mukomana wachona. Saka ndakuenda kumba.
ndobva handiti saka une mari yebhasi here, ndikati handina. Zvikanzi mirira kuedza, tinokupa mari yebhasi. Waedza zveshuwa newe wakanipa mari yebhasi. Ndokubva ndayakumba kumba ndakauya zvangu, but zvinhu zvakaoma. Isu hatina kana pekutangira. Ndiri munhu anogara namama nevana vangu 3. Vana havana baba vake. Pane matwins. Panoti first born kangu inini kane 8 years, ndoka ndakaita ndine 16 years. Kwete akazofa pakati apa, anga ari wa 2018. Uye matwins a 2020 ariko kumba. Ane 5 years haasi kuenda kuchikoro. Uyu wekutanga anoenda kuchikoro apo neapo, zvakaoma. Ana baba wacho hapana kana anonza sipo kana soti zvayo, kana anokubvunza kuti mwana ari sei, hapana. Izvozvo handishandi, ndikaenda kubasa handigari. Mwana ushanda 1 week inonzi chienda. Toti ko mari yangu zvonzi chakutumira. Vanhu vaya havatumire. Chekubata chaicho kumba ndinongodzoka. Izvezvi ndikada kuzoti kumba kunongove neupfu nesoti. Hakuna chimwe chiriko. Chekuti vana vapfeke kana mukasvika pano wangu munonzwa tsitsi. Kana anoenda kuchikoro wachona zvaanoenda akaita kuchikoro, ninge ndisina zvakakwana, but inini ndichingoshingirira kuti mwana aende kuchikoro. Pandinowana mari yekuti titenge hupfu, ninge ndatorara nemunhu. Pane murani medu wakutozviziva izvozvo kuti tikaenda pana uyu tine $, haarambe, anongorara nesu. Ende handichaziva vanhu vandarara navo kana kuma100 vasvika. Kwezi pazuva handizondorara nevanhu vangani. Dzimba dzacho dzandapinda handichakwanisa kudziverenga. Handina nzvimbo yandisingazivi panapa. Munangonongondifonera kuti uya kana kuNotoni kana kuMasvingo. Ndokutumira mari yebhasi. Ndobva ndaenda nechifungo ndichabveko ndine mari. Ndobva ndisina kana sendi, munangu kukupa mari yebhasi arara newe tichidzokera. Pese apa hambo kudzoti hauna mari. Ndadzoka kumba ndotanga futi kutosana nevana vayo. Zvinhu zvinondirwadza, pamwe pacho ndandotombofunga kuzviuraya yangu kuti ndipfuure, but ndofunga futi vana vangu kuti vachiri vadiki. Hapana kana anovariritsira. Ende inini hakuna kana munhu anomira neni. Anomira neni ndimama vangu chete, vari 1. Ivo havashandi, ishirikadzi wakatofirwawo nababa wangu ndiri mudiki. Ndine 4 years. Pekutangira chepo hapana. Saka inini handikumbirawo rubatsiro mhuri yeZimbabwe. Kana kune vanokwanisa kundibatsira, kana maporofita kana n'anga, kuti zviri pandiri zvibve pamwe ndakagadzirwa handizive. Ndoda kukudzosai kumashure anzvadzi nesituation yenyu inorwadza kana kuti inogona kunorira. Akatoti uyai tivate, nyango pasina mari, nyango pane mari. Zvinoramba here kuti munge muchiramba kuti handisi kuda zvebonde kana kuti zvinofamba sei, munyatsonge muchipajekesa? Handitombokwanise kuramba, handikwanise. Ndinozozvifunga ndatopedza. Munhu anogonotosvika pandiri panapo bvati, iwe ndoda kurara newe. Ndine $, iri kana kuti ndinokuda. Ndobva ndati alright. Obvati saka ndinoona sei kuti unondida. Ndobva ndamubvunza kuti saka wanga uida kuona sei. Anongonditi ndoda kurara newe. Ndobva ndatorara naye. Ndapedza kurara naye ndopandinozotanga kufunga. Pamwe pachona anoenda kutochema. Ndinotosvika kuna mama wangu ndichichema, vanondibvunza kuti kucheme. Handikwanisi kuvawanzira. Ndotovaudza kuti ndozvandaita. Vanonditi saka unosvika rinhu uchidaro, mazwe kutanga vaitombopopota. But zvine zvavanongonditi undobatsirwa zvakasimba, zvimwe zvachona zvinoda kunamata. Mama wangu anoenda kuchechi, vanonamata, but pandiri waperero. Havasisinawo kana pekutangira. Asi tingati mukadana ntomboti for example ndozvari mhuri yeZimbabwe vari kutoona pari zvino vanenge vatone mubvunziro kuti kweyewe maybe zvichidai nini aripo pari zvino ndinoda kupfimba izve zvingatore nguva yakadini kana maseconds akadini ekuti tinge tichienda pabonde? Zvimbotori kana 1 hour izvi. Tinge tatoenda pabonde ndatopedza, iye munhu wachona atoenda, ini ndatosarawo. Asi bonde iri tingati rinenge richikunakidzai here, rinenge richikufadzai here, zvii zvinenge zvichiitika? Hapana kana chinombondinakidza pabonde ratinoita. Pamwe pachona neni chiti ndikarara nemunhu achandipawo mari. Nyaya iri pamari, neni kana kandipawo $, mhuri yangu yawana kurarama. Asi tingati izvezvi dzimba ngani dzamagara pari zvino, muchipa estimation tanzwa muchiti dzimba dzandagara handichakwanisa kunge ndichidzirangarira kuti dzakawanda zvakadini? Ku20 dzasvika dzimba idzodzo. Dzasvika because kunana Masvingo, kunana Bridge, kupiko ndatoita muroora wevanhu vakawanda vakutondiziva zvekutoti ipapapa vakawanda vachona vanogona kutondiziva. Tatopedza nyika ino. Asi titi imimi pamunogara matizvoni mukaroorwa pamba pamaroorwa imimi hazvitore nguva zvekare kuti munge muchivata nehama, ana bamunini, ana bamukuru, ana sekuru, zvichida dzimweni dzenguva nevazukuru vepamba apa. Mungatsanangura kuti zvinofamba sei pamunozonge muchizorara nehama dzeuyo anenge akupinzai mumusha kana kuti anove murume wenyu? Alright, zvavanoita
vanotongouya pandiri votonditi kana chigulezi tiri kukudai ndine mari yakati ndobva ndati alright handitomborambi ndobva ndatorara navo. Saka kureva kuti tingati hama dzamarara nadzo dzevarume venyu dzaadzingani? Hama dzakawandisa kozi ndiri kuyeuka kwandakapedzisira kubedi bridge uko ndakarora nemukuwasha chaiyo. Murume anga akandirora hanzvadzi yake, murume anga akarorwa naye ndakarara naye kakawanda. Murume anga akandirora aishandira kurenga bedi bridge, mukadzi wacho anga ari nesi. Saka taiti kasara pepa iye aitodzokera izvozvo kubasa, aingosvika obva atorara neni Mukuwasha. Naye inondirwadza singaiti kusvika murume uyu akazozvibata wandaike ndiye afuta ndakadhumanisa bedi bridge ikoko. Akazvibata akabata mameseji mufoni chitotaura nemukuwasha nyaya dzekuda kurara tese idzodzo. Akati mai ana shivabuda here ndinoda kuuya kuzorara nemi but ndizvonguva diki diki tinozobatwa. Ndibva ndatoti mai ana shivabuda vaenda kubasa uyai zvenyu zvikanzora ichi ndakutouya. Saka abata mameseji iwawo inini handakamaramba ndakumbomabvuma. Ndakangoti ndofunga wakaita mistake baba anashanda zoti ndikutaura naiwo sevanhu vangu vachangotanga kugara vese. Asi pamairara nemukuwasha mimi maizvionawo sei mushure menge mapedza ndange muchiti makarara mese kwenguva refu maitorara muri pedzi here kana dzimweni dzenguva maigona kungodzikisawo bhurugwa zvaifamba sei nyatsoti tsanangura kuti maybe vari kunzewo kwada kukubatsira vanoda kupai rubatsiro vange vachikupai rubatsiro rune udzamu? Nemukuwasha ndaitobvisa hembe dzese dzimwe nguva taitorara usiku hwese because murume wangu anenge ari kubasa, mukadzi wake ari kubasa, saka taisara nevana. Ndaitorara usiku hwese pamubhedha pake ndakatobvisa hembe. Ndapedza ndaisambozviona sekuti zvinhu zvakaipa nekuti aindipa maranzi. Aiti abva kubasa kuti ina ndakasiya vana 3 kunoku. Murume anga akandiroro uyu anga asingade vana vangu. Saka munhu aiti akabva kubasa aigona kundipa 200 rands otitumirai vana. Saka ndaingoona sekuti ari kundibatsira but ndakazozviona kuti zvakaipa. Tanzwa mutsanangura kuti mune vanhu makavata navo vanosvika kuma100. Asi vanhu vese vamakavata navo paive nebutiro here, paishanda kondomu here kana kuti yainge ingoriwo yeke yeke? Pamwe pachona tinoshandisa maprotector, pamwe pachona hatishandise protector. Haabvumi vamwe wacho kana achitove nemari haabvumi. Andokuzondiupa mari yangu oda futi ndishandise protector. Vamwe vachona vanoprotectawo. Asi pamwe pacho hana dzenyu yenyu yanga isingarove chinonzwa panoita uri kuro neana sisi veusiku ava vanenge vari mumanhede industry vanotaura kuti dzimwe nhengo dzinenge dziri dzihombe dzimwe dzacho hadzitoiti dzekuti pamwe maybe zvichida unoona kuti mari yenyu batai. Imimi hamuna here matambudziko amaisanganidzana nawo enhengo kuti nhengo yakakurawo hana yenyu yomborovawo? Pamwe pachona hana inorova but unenge usina zvokuita semunhu anenge achida mari. Munoziva chinhu chinonzi chihure, ndakazozvinzwisa kuti kuhura mamwe mahure ari kuhura hasi kuda kwavo. Kuda kwenhamo munhu nhasi akanzi agarika aane pekutangira anosiya chihure. Saka chenyu tingati chihure here kana kuti ishavi zvii zvanyatsoitika pamuri munhu akanyatsobengenuka hapana nyaya dzekunge tichikwezvana kuti tinge tichienda pabonde kana kuti nyaya dzerudo? Inini ndoona sekuti ndine shavi. Zvinhu zvandinoita ndezveshavi kozi pamwe pachona ndotodanana nemunhu zvezvi ndotoenda kunoonekera mumba kwavo aitoronga kubvisa mari. Pamwe pachona anozongomuka akandibloka kana kunditsvagira nyaya. Zvafanana nemunhu anodanana naye anga ari kuBotswana. Pane munhu aindodza paFacebook handozoti vanogara vese ndobva atongotanga kundipfimba munhu iyoyo. Ndisati ndabvuma akabva atonoudza musikana kuti mukomana kuti iwewe musikana wako anonzani, achibva atomuudza zvikanzi manje mukadzi wangu achinzwaro neshamwari yake. Ndobva atondisendera mameseji zvikanzi murume wako ndinaye kuno. Ndikati murume wangu wekupi? Zvikanzi usanyepera kuzungaira. Apa ini munhu wena asenda tombodanana naye. Achibva atongoti ngazvivharane. Apa kumba kwandinozikamwa. Asi tinoziva pane imwe nguva yekuti ukagara uri kumba umboti nyaya dzekupakura bhinzi idzi rega ndimbodzisiya imombozamawo kuzvikontrolawo. Zvinombotorawo nguva yakareba zvakadini? Zvinoramba here? Ini ndinototsvaga munhu. Musi wandinge ndakanyatsomerwa nezvinhu ndinotsvaga maboyfriend angu ese nendida mari ndotongomutanga kuti nditaure naye kuti iye azonditi uri papi. Ndomuudza kuti ndiri pakati ndikuda mari. Ndotomuudza kuti ndikuda mari. Zvinhu zvenyu zvakandiomera seipapa pazvikoro zvauda unovhurwa handakana mari yeschool fees, kune zvinodiwa mauniform evana kuchikoro. Izvezvi kumba hapana kana pekutsangira. Ndopandotanga kutsvaga vanhu ivai ungoti handarara naye handipa dola handipa pondo. Kwaguna here ma50 cents inonzi chizigi here vekuti maybe mumwe anogona kuvata nemombo kuti kana zigi maybe vatoripo vanotopa mazigi. Mumwe hatokupi, mumwe anokudza kuti mari yacho ndinayo.
apedza obva ati handakana mari enda unomhan'ara kwaunodaidza usungise zve. Saka tingati nhasi patikuita hurukuro muchikumbira rubatsiro kumhuri yeZimbabwe vanova ana sekuru uye zvakare vanova vaprofita ana mambo bholo ndivanopedza nyaya dzakaita seidzi uye zvakare ana sekuru gwandu ndivanopedza nyaya dzakaita seidzi zvakare. Tingati imimi makapedzisira kunge muchienda pabonde kana muchirara nemunhu rini uye makarara nevanhu vangani musi iwowo? Nezuro ndakarara nevanhu 4 vemureni medu chaiwo. Vanhu makarara navo zvakafamba sei, vakakukwezvai sei uye vakakupai mari yakawanda zvakadii? Mumwe wachona akandipa 10 zip, mumwe wachona akandipa $1, mumwe wachona haana anombondipa mari, mumwe wachona akangoti unozoya kugadheni otora muriwo. Muriwo wamainotora kugadheni mavheji? Angari mavheji. Saka uroti munotombonyengerawo mavheji? Mavheji chaiwo. Kumba unenge usitorina kana pekutangira. Munhu andongokunyengera mavheji wawo. Ofamba futi achitoudza vanhu. Semureni medu anototaura kana vari padoro. Tawi ndakatorara naye but ine zvine zvachambozvitarisa nekuti zvinhu zvakaoma. Saka chimwe chamungati makanyengerwa chinenge mavheji kana chiri pasi pemavheji chamuchiri kutondera chii? Madomasi chaiwo. Kana dzimwe nguva komba cheko kusina hupfu. Ndo plani yandotongoita kuti ndotongoti munhu rara nini undipo hupfu kana kuti undipo sipo. Ipo nditoya ndasangana nevamwe baba vakati vanoda kurara nini vakandipa $1 riri muwallet mangu. Asi ndarara nawo ngandozokuona ndadzoka. Maybe mhuri yeZimbabwe ingade kuonawo $1 rachena maybe vanogona kufunga kuti dzingori